kana kuti pane zvichaitika kana kuti pane vamwe pane vamwe vachapupurawo kuti zvakamira sei. Saka isusu shoko riri pano ndo rakauya nababa Mauye. Saka pari zvino izvi tisati tapfuurira mberi ndo watinopa shoko racho kuti watiudze kuti zvakamira sei sekukanganisika kwawakanga waita naro pavari, kuti ndiripi racho rakawavhiringa kuti batereke kumbosiya ipapo. Aiwa, ichokwadi ichocho munoziva kuti ukaona zera rangu rinei, gore rangu rinei ndiri 79 ndiri kurarama 79 years. Izvozvo zvandambobvira ndazvinzwa pamuupenyu wangu. Zvakaitika ndezvekuti takabereka vana, vana vakurawo, zvavakurawo vari kurarama upenyu hwavo, vamwe vari kumabasa, vamwe vari kuti vamwe vari kuita whatever they are doing iko. But vana vangu mai ava kumba kwavo vakapinda matare nemwana wangu. Zvinge zvisina kundishatira izvozvo. Vana aida kunzwawo kuti zvakamira sei pake zvake. Haana kuenda ega, vakanga vari 4. Musikana anonzi Polite, musikana anonzi Serena, nemwana wangu inini iye nezvaari kuchikora, nemumwe mwana womumwe mupurisa anosevenza paMutare. Vakauya vari 4. Vakanzi pindai mese mumatare, there was no privacy. Vapinda mudare imomo, vakatanga kushopera. Vachiprofitwa nekushopera, I don't know, asi kushopera kuti mapostori anyanyaiti zvuma. Right. Pasina kunyangara kudai pese ipapo. Chakazoya wakatanga wangu musikana ndiye akatangwa naye ngagara kudhuze naye. Akaudzwa kuti iwewe zviri pauri zvinoda kutogadzirwa, zvinoda kutomirwa chaizvo. Pauri apa pane munhu wakaiswa, munhu wechirume. Munhu wechirume nani? Wakataura vachiti iye nezvi pasi pemubhedha wababa wako pane musoro wemunhu. Vamwe wese warimo, hapana sipike pasina secret. Musoro wemunhu. Mwana wangu iye akatoti nikishi motika yabanda ndio mazuva ende mfumari kumbe. So motika yabanda sangana kuti vatano watora. Chivanza anix ndikatanga tapedza izvo zvinhu. Tozozviona gari gari. Kuti mwana wangu ari kuonini ndiana mutumi munhu kutaura ndinotomisa ndinoita zvose kuti mwana wacho anyarare naro soko racho iroro. Zvakamuremera kuti baba kubva achiberekwa svika akure, svika ambosenze panhamba 1 payapo, abve ipapo arorwe nemurume wake, murume wake zvinasenzera kuKariba, iye akaenda kuchikoro. Inini manje ndindochitora munhu uyu ndakauraya, soro wacho uri pasi pemubhedha. Anzokanzi uri pasi pemubhedha kumba kwangu ikoko. Ndikati mwanangu, zvinhu zvakandonaka deno vanhu vacho vabva vachiti shukuraya apa pane musoro kuna evhura munisiwo yese. Saka hazvina kundiitira zvendinoda, ndo mazuva endike ndingorwara mazuva anaya. Ndikati hangu kana ndazopora ndichazoda kunzwa ndinzwisise kuti handingawapikisi zvinhu zvataurwa nemhepo. Handizve mhepo ndiyenge yataura, saka ina hana kuda kuwapikisa. Shungu yangu yenge kuti dai zvaikwanisika watovhuwayo watitorero musoro wacho. Kana wabuditsa musoro iwoyo, then from there to wakaita. Anyway, pati mbai dzese dzinobva kumusoro dzese, masikati machena. Daidza vanhu sabhuku wangu vari muchaimenda kumutaura kuti achasvika kuno. Iwowo futi sabhuku wataifunga kuti anga arimo, nekuti ndiwo ari kuchengeta vanhu. Kuya takadaidza kuti sabhuku nomwe afanzwa kuti muvhu rake raanochengetedza mune vanorapa vangani. Ndakataura kudari pamambo ari kuzviziva. Kana emeke muri mwe.
saka ndisingaziva kuti apa ndingange ndiri kukanganisa here. Nyaya yangu ndiyo yekuti wakaona musoro wemunhu kumba kwangu pasi, wakati munhu wacho anonzi John iyeyo akuzonetsa, ndiye ndakazoisa pamwana musikana wewo, saka musikana asi kugara zvakanaka. Ini sezvino ndiri second hand ndakazoenda kuchipiri, asi tikafonera mwana wacho iye ari kuchikoro anonditaura izvozvo, tikafonera umwe akaenda naye anonzi Polite aenda chikoro chacho, ari kuchikoro kuKyondo, saka ndisina kubata. Vanogona kutsanangura ndiwo kengo ari indike ndisimo, saka ndaita kuti vane zivo here nezvo ndiri kutaura izvi. Saka musuya uchitondera ndakakuti shamwari muzoya kumba kwangu nababa namai, ndaida kuti titaure tiri tega takagara, kana zviri zvinhu zvinoda kuti togadzirisana takanyarara tiri tega, ndobva mari kakuru. Mbomirai musati makupindura ba mazviita sawe ndomutsarika nditaura zvandataura pana ndifonere musikana ati munonditaura ndikutaurimisa pafoni wadochinzwa kuti umbo uchizadzisika wekengo warimo wakaenda kuti paina achazopindura ndinokupai ndini kuti chipindurai kuti tikange tamumatare atidairani kuti tungoti uya achitaura apedzwa kutaura umwe wotsanangurawo sezvaanoziva kuti umwe nomwe ataurawo zvaanoziva. Ndinodavira kutoti ndizvozvo kutoti ava ndowane nhau yavo, saka tatiso kunyangwe mambo wachazoziva kutoti zvakamira sei. Vanonga kutozviziya, saka tati kuti murimi nebepa renyu munotigirawo license yacho iri kudikana, ndipo ndimboriona kutoti mungandibatsirawo here nebepa riya ndakadaidzira. ndira bepa racho bedzero mina ndatakambopiwa izvozvo namachitukuvu arikufambira harisi valid akambochimboshandisai munhu achaziva takandinoshandisawo munhu kana mazounganidza mabati mozorinei hazvitombodi kuine mutemo wenyika haizvotozo kushora Era manje mufoni yasiyo maige apa anenge angodera vacho tozozvinzwa changamirira mambo ka tichitarisa nebepa iri konini tichauya tumboda kuti timbovape mashoko vamboti vadavire mashoko iwo ayaya todaira kutoti imi masvika pamata takumirira umbo tichimirira umbo mungatonderawo here shoko rutaurwe pamusoro ibaba nhau iri kutaurwa iyi handiisivi sematsanangurire ndakaita nezuro kuti ini handiizivi muchitsanangura muchiti zvanzi mwana akauya kudare achiperekedzawo vamwe, imi mukati hamuzivi kuti izera ripi.
nhau iri kutaurwa matisave ndizvo nhau iri kutaurwa nasave. Ndofunga ndakatsanangura nezuro ndikati ivo vangatadza kundiziva asi ini ndinovaziva. Mwana wavo wandoziva ndimoila ndo wandoziva, asi kuziva kwendakamuitira ndakamuzira kumatare kwambuya Nyamari tichienda kumutambo. Ingori yesi handina nyaya naye. Ndochipindura pataurwa nasave, vachitaura vachiti vakauya kudare. Mwana wangu ndiye akatanga kupandirwa nyaya. Ndoita sendinondopikisa pekunzi vakauya kudare vari 4 vaine mwana wambuya Nyamari, mwana wemupurisa wekwamutare. Ndopokana napo musi wauya Polite akauya akati Polite naSerina nemukadzi waDhagi naiye Moira vari 4. Musi wazouya Maitakunda vakauya nemwana womusikana vari 2 chete. Ava vakauyawo vakadini, vakadaro vakapatsanurirwa nhau dzavo dzavakapatsanurirwa vari mumudare. Iye kuzonzi hanzi kune musoro wemunhu kwakazodai zvichizodai, ini ndinoiramba nekuti mudare vakanga varimo 4, ava vakanga varimo. Yemusoro wemunhu yekuzanzi baba vako vane musoro uri pasi pemubhedha, munhu wacho anozi John akazouraiwa akaiswa pauri, ini ndinoiramba. Asi yekuti Serina naPolite nemukadzi waDhagi vakauya kudare, iyo ndoibvuma nekuti zvedu kudare vakadini, vakauya. Asi Moira akanga aripo. Idzi nhau dzekuzonzi musoro ende paakatouyaka handitozivi kutoti ndirini. Atotandidare vhidiyo atoperekedza pamwe vati ndanguzodara nekesi yangu achandifambira pano. Alright, shamwari tapayapaya vanhu vada kunzwa panapa mafambiro emakaita nezvese. Foni iri palaudi ndatoipa Ishe. Alright, seguru kudare ere kwatakaenda. Takaenda kudare kusanza guru. Enderera. Hello. Enderera. Tuvamba wana Ishe manje ndo wakubvunza. Ishe takaenda kudare kusanza guru, takaenda tiri 4. Kuti mwana wako mabika. Ne wanu umwe musikana wakwatandi. Alright. Saka umwe naumwe aiva nedare rake. Alright. Asi akatanga kubatirwa dare mwana wako mabika. Alright. Saka dare rakafamba sei? Umwe naumwe changamire aiudzwa nezvake kuti iwe zvakamira so, yo zvakamira so. Ini ndaifambira dare rangu remandusu. Saka zvako zvakafamba here? Zvangu ndichiri kugadzirisa zvangu mama. Muchiri kugadzirisa? Zvemwana wamabika zvakambosei? Saka zvemwana wamabika zvakazofamba sei? Kusaziya nhau yake kuti akazofamba sei, because tese takapiwa mishonga ipapo yekushandisa. Angu mwana dare rake ringirire kuti ndirei? Hanzi dare remwana kwamabika pane zvaakataurawo zvamakanzwa zvaakataurirwa here zvakabatwa? Akatsanangurwa mudare nhau maererano nekumba kwawo. Zvokuti kudini? Changamire zvakuda kuti mubvunze muridzi wacho, because kudare ungateereri nyaya dzevanhu ka kuti munhu audzwa kuzvakati wofamba nedare remunhu. Aiwa, iko zvine taakungoda kumbobedza pana zvamakanzwawo badzi kana kuti zvaakataura iye, asi makanzwa handi manga muri mose. Akatsanangurwawo mhepo yemumusha mawo ka. Handingazoziva hangu zvakawanda. Vana Thomas wo aitaurwa mumusha mawo, ini handingazozivi zvakawanda zvemumusha mawo because harisi dare rangu. Ko Thomas naJohn handizivi dare rake rana Thomas, iye ndiye anozviziva. Munhu aimushandisa, handizivi kuti munhu aimushandisa kana kuti chief, because apa bambo makutondibvunza dare romwe munhu.
apa ndakutaura zvinhu zvemunhu isikireti yemunhu haifaniri kutaurwa munhu kana wapinda mudare remunhu. Aiwa tiri kungoda umbo haisiri mhosva kutaurawo umbo. Because mambo munoziva chii? Dare ini ndoziva kuti dare unopinda 1-1 but apa takapinda tese tiri 4. Alright. Tapinda tese tiri 4 saka zvinotaurwa imomomo. Munhu unongofambira zvinhu zvako but apa ndakashamisika kuti dare takapinda sei tese tiri 4 taifanira kungopinda 1-1 kuitira kuti munhu asabuda nesikireti yeumwe munhu. Alright. Ndo mamirira zvakaita. Ya saka makazomusiya achiita sei? Makazomubatsirawo here mwana wekwamabika? Isu takatapedzerwa kupiwa mushonga munhu wese takabva tazobva ipapo. Tese takadaro tasvika pamashopu ndo pakatanga kuvhura vana mainini vekwamabika neumwe hwana vakavhura mishonga tapa mashopu emusanza guru. Ndobva vatikozveta tinenge tapiwa mishonga yakafanana tose. Alright. Uyu wekwamabika ndobva warasa mishonga pamashopu. Inini noumwe wekwatanduku hatina kurasa mishonga yedu. But mishonga yese yanga yakafanana but inini newekwatandi hatina kurasa mishonga yedu. Alright. Saka zvoreva kutoti uyu wekwamabika newekwa vakafamba vachipopota rodhi yese kubva kwatabva kuko vachipopota tisvike parujeko vachingopopota. Vaipopota kuti manje? Uyu wekwamabika ingoti ndoda kudaidza baba vangu ndibvunze dare randaudzwa saka inini kana kurire dare remumwe munhu. Saka ini ndoda kudaidza baba chii chakazoitika mushure mekunge tabvapo ndezvegore rapera zvinhu izvi. Alright. Gore rakapera? Zvakaitika gore rapera. Alright. Saka isusu tiri pano ngoti baba wakanga wasati waudziwa ipapo. Muri kupi imi muchangamidzi? Mutsanza guru. Saka ndikabva ndindombomhanya pameeting ndikabva ipapo ndokwanisa kuuya kana muchiripo. Ini ndiri patsanza guru ndiri pamashopu za. Zvokuti mukadaidza iyo n'anga yedu yatakaendera inokwanisa kutsanangurira izvayakaudza munhu. Vatori pano izvo vari kutozvinzwa zvamuri kutaura? Vanokwanisa kutsanangurira kuti madare akafamba sei kana vanobudisa mudzimu here. Mudzimu unotaura kazvawakatitaurira mumadare kati umwe naumwe akaudzwa zvake indai zvakuzva zviri zvemanjuzu. Alright. Saka ukanga utaura zvemanjuzu, njuzu dzakafanana here dzinosiyana here? Handiti ngezvimwe chete here? Aiwa inini vangu radare ranga riri manjuzu. Alright. Vamwe vaifambira vamwe vaifambira kuroorwa vamwe vaifambirawo zvakasiyana siyana. Saka tinogona kukumirira here? Kana handizi kuti munobva ipapo nguwai because handinonoti ndo pandiri pano masvikira kudare izvi tiri kukurukura nhau yakabuda yatisvitsa pano inhau yemwana. Mwana akaenda kundobatsirwa. Kwamachumau namai avo. Saka ndoyabva mwana uyu akabvayo wochema kuti pane zvaakaudziwa. Saka zvaakaudziwa ndo zviri kutsanangurwa pano. Aibva aenda kwazondotaurira kuna baba. Akambotadza kumbozvitaura kuti azotaura pawe paya semunhu anga atsamwa akutotsamwira baba. Ndopamunozoona kutoti vanhu vamwe vanozonga vazondotemana kutanga nekungotsunga kana kuramba baba kuti amusi baba wangu musisiri baba wangu kana umapoison umapoison unzoti mwana akanzwa zvimwe. Saka mwana ari kuti ane zvaakaiswa paari nababa. Baba vanogara naJohn pasi pomubhedha wawo. John iye ndiwo wakazoturira kwakuisa kumwanasikana wawo. John uyu mushakabvura wakaenda musoro badzi wakatora musoro akatorero musoro waJohn. Baba ari kuzanawo pasi pemubhedha. John uyu akobva watorwa umwe wacho kuise pamwanasikana wayo kuti asaroorwa. Baba we paita nyaya awo ndisoko mukanya chirembera. Tichazivi. Munino
yakanaka. Pana chiremba uri kuno inonzi kuti mukanyi. Aiwa uyo tomuziwa. Yakanaka. Munomuziwa akasvika kwemurere soko mukanyi. Ndinomuswa ndiri kuda kutofamba ndiri mapepa inspection chairman wavanhu vese ari muno. Ndofanira kuaziwa. Yese vanorapa kana iwo ndofanira kuaziwa futi handisati ndaaziwa ba. Tichachitotangire pano tine mashoko etichade kuzobvunzana. Aiwa ndizvozvo. Saka zvadaro inspection yakanaka. Saka zvadaro ndo zvakazouya sawe wakutoti ndine mashoko andakanzwa nemwana. Inini vanhu vacho hatiziwani, hapana anoziwa. Ndikati kana nini handiziwi chiwo. Saka todii tikati tinongokurukura tonzwa kuti ndizvo here, zvainga panyama here kana kuti zvaiwa pamweya. Ndo pane mashoko ari pano. Ngototi akanga akura isusu hatichatambiri ba. Saka kuti isusu kuti riri shoko torinzwa kuti ishoko kwangu kubhuya. Unoona zvakafanana nevana vanotukana kuti iwe uri muroyi, iwe uri ani. Mashoko ekutukana haana kwaanoenda. Saka kuti aya anga ari mashoko epanyama kutoti iwewe unorowa. Kana kutoti uri kutodada neiwe pasi pomubhedha pane mweya pane musoro. Saka hatichazivi. Ndo takazobvunza machuma kutoti munoriziva here shoko iri? Wakamboti hatirizivi. Tikati ina handiziviwo vanhu wacho wakauya kuti ndoanani mwana asi hatizivi kuti ane zera ripi. Saka ndokuzoti waridzi waripo. Saka wariparura pano. Saka iwo wanga wakupindura manje kuti ndazotondera takauya mwana wanhingi nanhingi wenyu newekwanhingi newekwanhingi wanga wari 4 wana iwawo wakauya kwawo. Saka wauya kwawo. Saka ndopane mashoko. Saka tabvunza mumwe ari kwaari achagona kusvika futi pano. Asi ari kwaari ari kutoti inini handigoni hangu kuzotsanangura zvemumwe zvaakatauriwa. Ini ndakataurirwawo zvangu. Asi anga ari mumba imomo. Pamusoro ishi ndokubata imomo pamusoro dai. Nyaya iyi mazwire ndiri kuita nemwati pamwe anga anhu ari kungaite matukano kana kuti kudini. Vana ava vakaenda vechiende kude kuoyananiswa nemunext dweri kana kuti kuna chiremba. Vakaenda kuna chiremba. Saka chiremba wanga ari kushopera echiudziwa namashoko ekumhepo. Saka mashoko ekumhepo ndiwo etiri kude kuzwa iwa. Ndo zvacho manje tichazo. Saka muchiona tiri pano tose pamwe chete kuti tione kudetserana kuti urongwa huri pano hunodini, hwakamira sei. Saka ndo patanga tambowapa mashoko wachitaura. Pabva kutaura umwe watoti ini ndakataurirwawo zvangu zvandiri kushandisa. Saka handisati ndapedza. Wangu uyu neumwe wacho wakati wakabva ipapo wasiyana navanhu wakabva warasa mishonga yacho yawanga wapiwa yawataurirwa kuti kune chakati nechakati. Yakanyairwadza mwana wangu ndeyekuti baba wako ane musoro wemunhu pasi pemubhedha. Baba wako ane munhu pasi pemubhedha. Munhu wacho ane musoro pasi pemubhedha kana kuti akunetsa here, ini ndochisimudza ndochiti aiwa chirega kunetsako, mudzimai wako uyu ndozvinoitika ndokuti ndini baba wacho. Saka mwana zvakamurwadza kuti kamuchemedza akatombowati baba wangu ainge wari pamai manje, ndinge ndifamba nekombi. Baba wangu ari pamai manje. Wakati aiwa zvingatiitei zvemudare muno chete. Saka mwana inini shungura kuti kana wari wemumhepo wakashopera mwositinga iyo yanyama wakabuda mudzimu kutaura. Chikumbiro changu chechi chekuti iwo sekuruwo kana wari mbuya wanobuda ipapo vanotitorera musoro wacho pasi pemubhedha. Anzwa chokwadi yakanaka iyo ichi. Pamusoro ndizvo wazi pakurapa kwedu watinoita nditi tinonzi tinotora zvatiri kuona ndizvo ichi. Nekuti hatibvumiri kurapa tichinyepera kuti topoti ndoti inini nezo ndakakuonai handina kumbokuonai kana pana ndakasvika handina kumbosvika papi pano. Saka isu tinotokumbirawo kuti zvechuwa izvo zvinotosungisa kutoenda kujeri. Saka totokumbirawo kuti isusu donzo redu rekurapa iri tinenge tichinzi isusu taenda kunorapa tinofanira kuziva kuti chandataura ichi
mungandozochimirira here chinowakiridza here nekuti nyaya yekuti wana kana wauya kuti uri kuroyana baba wako fazi kungoitika kuzanaona wakucheberaka munhu kana akura aungonzi sekuru wako awo yete munhu haana chanodini chaakambobata nditika nekuda kuvhingidza chiwanhu saka tinenge takutoda donzo nobva kwavari iwo ndotaura uchiti zvinhu izvo ndakaona izvo ndakazoona zviri pakati kwakuenda nawo hapana mboenda kumba nditi kana tidai tupa example kana tiri pamwe zvamufa zvapamwe pano iwo taura kuti ayo zviri pakati anditika ubata zvinhu zviya zodini zobviswa anditika nekuti kutaura chokwadi nyaya iyo haisi nyaya yekumbotamba nayo ende haisi yekuhwanda ndiye tichingoda kuti imimi ishima sekuta kwamukuita dara kapera tinoenda nawo ndobasa redu rekubatsirawo nekuona vanhu vanobatsira iwavo ende tiri kutovabata ende last time takatomboya muno mutsadza kuti titosunga tinotosvika patasvika munhu akataura zvekudaro titosunga tomuendesa mapurisa nditika nekuti nyaya iyi yababa inyaya yekuti watopesa nehama dzavo saka kumapurisa kana kukota kune nyaya inototorwa ikunzi munhu muvharirei akanyebera munhu saka toda kuti iwo wega wazvitaurire kuti wanawo wakafamba sei zvakamira sei kana takubva panapa tochienda tonaga ipapo unobata ipapo bhozi isu ndobasa redu tinotoitawo basa irori rekurapa pamusoro vice kana nyaya tiri kuitaura ka hatisi kunenerera avava saweba kuti haana musoro waJohn ba pamwe anawo toda kuti vanawo vasunungurwe ava vasi kuroorwa nevari kutambudzika zveyatouye kwashe kudai yatodini yatonaka iyi ngoti hatisi kuti pamwe sawa haana musoro pamwe sekuru kana ari mbuya ari yapo achabuda kwakuti tukutuku musoro waJohn tobva tauizo anobhadharwa basa rawo kana apedza tiri kuzvida takatozvimirira kuti basa ripupurwe munyika license yavo ndii yavapiwa kwamambo hawana bayezinata saka zinata haticonsiding tsamba yamambo toconsidera munhu muraperi wekuzinata iyi ndiyo yekwaonini ndiyo vakapiwa kwamambo vanofanirwa kubva nemunhu wezinata uri kunzwa babapura iwawawo manja pamusoro izvi ndo matsamba eanhu tinopasisa iwowa akanga apiwa matsamba ezinata aya ndipo anozoenda neuyu chairman atombovhetwa kuvhetwa ndikuti tinomupa kuti titarisire zvakati license yacho iyi certificate iyi ndiyo license yedu yekuti kana ainayo kudai atoti uyu une musoro wemunhu taitomumirira kuti tisu takamutrena toda kutomuona musoro ubude munofanirwa kutestwa iyo ukaishaya kumapurisa uchitaure izvizvi unosungwa plus isusu titori nenyaya yedu muchapedza yenyu nyaya yedu changamiri titauye pano munhu utitori nemhosva naye kana zvisina kubatwa zvinhu izvi pazvinhu zvedu izvi zvapakatooma pana kujeka tichiripo tiripo wachataurawo kubva kudai mwabva mwatomboiholda iyi haichadzokeriba kuna mai yavo kusvike basa ravo rese radini rapera kana musoro wabuda ndoda kutoatabhadhare malaisensi angu totoanyorerei pana muchitoona izvozvi right ndo datiti kuparurei ndo sekusvika kwamaita nepatanga tavari saka iyo machuma kuti zvakamira sei sekutaura kwamanga muri kuita chiti wana wakauya pamusoro nofunga sekutsanangura kwandamboita pakutanga sekusvika kwaita vamwe ndogona kupama kudzokorora semasvikire endakaita pano mechiparura nhau muchiti vamabika vakauya pano vaine nhau yavo yekuti kune vana vakauya kudare asi vauya kudare mwana akadzokera kumba achichema achiti ndaudzwa kunzi zvanzi baba vako vane musoro wemunhu uri pasi pomubhedha mukatsanangura muchiti imi nemwana wacho hamuzivi kuti izera ripi ndikati ini handizvizivi sekuzopatsanura kwaita save ndikati aiwa
revari kureva kuti vakauya vakati Polite, Serena, Moila nemukadzi waDhani. Vanhu ava 3 ava vendataura ndo kwambuya Nyamari kuvhengeri. Ndikati hongu ini Moila ndinomuziva, asi kumuziva kwendakamuita ndakamuzira kwambuya Nyamari. Handina nhau naye, asi ingori yesi nekuti taisangana kupi kumutambo kwambuya Nyamari. Ndikadaira ndikati hongu kuuya vakauya vakadaro vari 4, asi pendapikisa ndepekuti zvanzi vakauya namaita kunda mwana wambuya Nyamari mupurisa wekwamutare. Ndikati apo ndinopokana napo, nekuti mwana wambuya Nyamari akauya ari ega, variwo 2 nemwana wake musikana. Zvinhu izvi ndezvegore rapera. Saka zvaita sekudaro, pamwe pandiri kupokana napo ndepekuti zvoni mwana wavo akati aiwa dare iri raparurwa iri, baba wangu ndatovaona apo, regai ndindovadaidze, ini ndinopokana napo. Nofunga ndiri pano ndakataura ndikati inini panapa ndinonga ndichitozviti ndakura, nekuti inini nditori nevana, ndine murume ndakura, asi ndinogonawo kutsikirawo mudare randotsikirawo. Kana ndichinge ndatsikirawo mudare, ndine nhau dzandinoparurirwa ndiri mukati medare. Kana ndichinge ndadziparurirwa nhau idzodzo, pane panozosvika pamwe pekunzi aiwa waita mwana mudiki, waita mutete, paakudiwa vanhu vakuru. Kana ndiri munhu audziwa nhau dzinonga dzandiremera, ndinondosimudza vanhu vakuru, ndondotsikira nawo mudare. Asi zvinhu izvi zviri kutaurwa izvi zvekunzi zvakanzi une baba wako wane musoro wemunhu uri pasi pomubhedha, ini ndinopokana napo. Nofunga ndichitaura nhau nezuro tichikurukura, ndakati ina handina chandotya, ina handizezimi. Ndikataura ndikati nhamba dzekuzinata ndakatodzipiwa kwamambo Makoni. Ndikati inhau yekuti WhatsApp iri umo yakaexpire. Nhambawo dzendakapiwa handizozivi zvangu kuti ndedzenyu here kana kuti. Tikatosvika pakutotaurana kuti ndiri kuunganidza mari yakanga yakanzi license 70, yeyo yacho yakanga yakanzi mari yese pamwe chete chizi iri kusvika kuma 100 something. Ndikatoti aiwa tinotenda, ndiri kumbounganidza chinyi, mari ndiri kuuya. Inhau yekuti WhatsApp iri umo yakaexpire, dai ndazviburitsa pachena. Saka nhau idzi dziri kutaurwa idzi pamusoro tode kuti tifambei techiti gaga panoitawo kudairawo mumbotipawo nguva. Mambo haagoni kuproducai tsamba dzezinata. Mambo pamusoro mambo ndichangamire unotonge nyaya dzakurirwa muno. Zinata tisu takamira tiri zinata. Zinata vanoona nezvewarapi wese ndinotobvumirwa, ini ndini chairman ndinobvumirwa kuve kuita inspection muchirapa vanhu inde chikuona plus ndiri chiremba futi zvakare, ndini muponda. Ndamakambozoti kuna muponda exactly, ndini muponda. Asi zvetiri kuda ini techifamba kudaiwo tinode kuti vanhu vedu, ndinokudai zvisikaiti zvemuri kuona ndakadai, kukuberekai kumusana kwangu chaiko, ngoti muri arapi yangu. Tode kuti vanhu adini apone. Panozowo pane zviripo zvabude kuna ana sekuru, ngaabuda ataure zviripo kuti vanhu apone. Atide vanhu anofamba zvaita ana tsika mutanda achipesanise vanhu achitemana nematemo. Pamwe otherwise sekuru ari apa yaizvizvi ari kutorondwa anga ana kuenderwe kun'anga kude kuuraiwa kuzava nemusoro waJohn. Saka vanhu akadaro ndiana tsika mutanda hatisikwada, tiri kufamba tichisungana iwo ana tsika mutanda. Tiri kude chinamato chinogone kuumbiridze vanhu. Kana mambo chaiko adiba kuti vanhu aurayane, aya akafa mambo unozotongana. Saka mambo unode benzi kana muroi chai unomuda. Zvinozibatai zviro zviripo zvibva asala ari mupenyu. Saka ndo zvetiri kukurudzira. Hatisi kukurudzira kuti vanhu vaite zvekutemana nekuroyana, aya atorati murwere pari pa. Pamwe ndo pezvara kutobva. Saka isusu hatisi kuda vanhu anourayana. Toda kuti chiremba kana abatsire vanhu, pane kutaura kukuru kwamataura kuti wapinde mumatare
unode kutaura kwekudzidziswa, saka malicense nekudzidziso huripo. Kana Jesus Christ mambo Jesu akataura akati nhaiwa muchakararana nhasi hamusati mwakugone kurapa, vaitodzidziswe kurapa. Saka tiri kude zvinhu zvezvo kuti isusu kana vanhu vauye mudare, kana zvazi paakude vakuru, endai mwodaidze vakuru wenyu, ngekuti dare iri maite vatete. Saka tikabva tari parura zviri kuseri tisati taone vakuru, kutaura kuti zviri seri kwacho tinogona kuzvipomodza. Saka ini yaendazwa yemusoro yekuzi musoro waJohn ndaide kutonyase kuona. Hino pane chimwe chiro chaitika chendiri kuona. Vana ava vaifanira kunga vari pano vachidaira. Ndicho chimwe chinhu chekutanga, chimboteererai muzwe, kana tichitaure nyaya isusu hatitongi munhu, tinotaure nyaya. Vana ava hazi umwe wacho uri kuuya. Umwe wacho changamire wangu anonzi Serina, anonzi Mai Maposa, muzukuru wambuya Nyamari. Agara pazasapo, agara muno Mutsanzaguru. Handisi kuziva hangu kuti ari muno here Mutsanzaguru. Ndiye wemumwe akanga ari mumudare nemukadzi waDhagi, muzukuru wambuya Nyamari. Uyu waDhagi uyu muri kuti mukadzi waDhagi uyu mutorwa, haanyanyi kudaidzwe mumatare ngoti hama dzacho dzikazozvizwa inoite imwe nyaya huru. Vakatouya matare akatopisira kufamba nemwana waaridzi hazvitwi musatombobudise iyoyo, dzinozoite nhatu murikidzwa. Saka manzira inini ndataura neye wangu bedzi akataurirwa uyu zvekuti mishonga iyi wakapiwa pawakavhara sapa ibvo waenda wakuchema uri koko. Wangu aichema kuti shuwa baba wangu ane musoro wemunhu pasi pemubhedha, inini dambudziko rindoita izvi zvakanzi zvakabuda mudare, kusaziva kuti vanobuda pawacho ndisekuru here kana kuti mbuya. Daiti mbuya zviri kutaurwa apa munogona kuramba kana kutandaudzawo. Taizviitawo isi tiri kutanga mabasa mamishini ebasa taigona kuramba tanda kuzvitaura but pamwe pacho ndazvidini ndazvitaura. Ende chinoitika ndechekuti zvakafanana regai dai wamauya handa kuvaziva nhasi. Wamauya wari kurwa namashopu ako akatsenga uko. Wamauya waifambira munomu wari inspector wezinhata, hawana kutanga nhasi. Wari inspector wezinhata kusvika watorwa chizopinda muhurumende wachifamba wachienda mberi aditika wachifamba aditika. But nguva yaifamba wana baba Mauya waitipa chimwe chidzidzo tinge tiri wadiki isusu, but takaona chimwe chidzidzo chekuti saka isu takufamba nebasa iri tofanira kutaura zvatakaona, tofanira kutaura zvinhu zvechokwadi. Kutaura chokwadi munhu waMwari zvinokuraira basa. Ende handidi kunyeperai munogona kungwara takagara kudai takawanda panapa kuti handa kuzvitaura ini handizvizivi, muri kuzvikadzirisa kana kuunganidza vanhu panapa munyatsozada apa ndakatoporonga basa zviri nane. Chanoda kutaura hama yangu tinosvikawo pakutoporonga patinoenda kana kutoti zvakaita kuna ishe ndatadza pai pandakaenda pai ndakabva ndandodai ndakawanda dai basa rangu ndaifungwa ndichadai ndichabudira, asi pai pandakadini ndakakanganisa nditika kutera kuti basa rako ridini risamhuru. Kutaura chokwadi munhu waMwari nyaya iyi tiri kuitora ngetakagara pasi pemuavhu panapa tiri kuitora ngediki, but munoziva here kuti nyaya iyi kana nyangodai munhu akati ndikuenda kumapurisa, but munoziva here kuti chekukumirirai chaicho hapana baba, mambo awi baba. Ende chandoda kutaurirai chikuti wamuri kuona ishamu ndo bazi redu guru, ende tiri pasi pawo nemasabhuku avo tinoenda pavari. Sabhuku wangu naishangu ipapo akakanganisika vana vakauya kana wakazonotaura matauro avo, asi ndiri kukumbira kuti ndakadini pakaposheka. Then pakati pakaposheka avo vanochikuregereraiwo nekuti havakuregererei musina kutaura chokwadi chekuti kumba uku hakuna musoro wemunhu. Kana isusu hatitokuregererei totoenda nemi kana kunoendwa matare tsamba isha ishandi ikoko inenge yakudiwa izinatai toenda nemi kumatare uku tonoti munhu waya tavai naye imimi muri kuamba muchiita ndaro munotongotorwa mutemo wehurumende yedu munongotorwa muchiiswa pai mukati maiswa mukati madza vai chiremba akatoponawo zva chiremba akadai plus vanhu vazhinji nyika iyi zvainoita munhu zvacho inoti wanyamombe hawagoni basi nekuti wakataura zvinhu zvisiri izvo. Saka nawe inenge yakanaka dekuti baba Mauya waita zvakanaka wakudaidzai muyanani munogona kutotaura nepamwe pamunotaura napo ungowana Serina nauya pano woungana pamwe makatsindidza plus wana Serina wacho anogona kuziva kuti kufamba tichipa vanhu matsamba vanogona kuti $7.
ende nyaya yese nedhurazi haina kutanga kare yakatanga manje matsapa akakwira manje saka zvakuda zvakuti imimi munonge makukumbira alright mune makukumbira kuna changamiri kuna wakuru mota kuti no inizi kuitika zvakaitika kana kuti izvi zvinhu hazvina kuitika then madaro makumbira avo baba vanokusunungura nekuti kumba kwavo chokwadi chavanoti vasakusunungurika kuzoti isu tiwe panapo ndechekuti kumba kwavo kutonzi muroi kana ukabata chinhu vanhu havabati andimuziva baba nekuti obviously munhu unenge wasvipa chizita saka zvakanaka ndekuti imimi nenoti nebasa rimwe chete ende ndinotoita basa zvokuti ndakatanga kare ndotozikanwa ende nditonemba yangu vhengero nebasa irorero saka zviri nyore kuti imi mukumbire mutaure nyaya yakajeka nekuti tinogona kundotora wangu tounganidza nyaya yotadza kuzopera pano tichabva ishe wachageza maoko toenda uko wari kuva achageza chii kusvika nyaya inozongodzoka wazi kupinda pai mudare imi mapinda mudare muya hamuna mamwe maloya anokumiririra ine kuti hamuna tsamba isu maloya yenyu togona kuburitsai kana kukunyudzai mukasungwa izvi mujeri izvozvizvi ndinosvika so ndine bheji rangu panapa ndinokuburisai pemapurisa direct that moment kuti munhu wangu mumunzei kuno kana ndapedza naye ndichazokudzoserai saka zvakanaka kuti mite mbuya siyanai ite chinhu chimwe nekuti zviyazo zvinotoitika matare togona kupotsa dare kana kuti ndinoti kwenyu pamenyu nechinhu chakati chiri kuda kupotsa dare kana ndakuwina pamwewo pane bvuri riripo rinonga rakaita musoro wemunhu mwatadze kunyase kurivhenengura kana tsoka zvamuri kutaura handizvirambi kuti zvinoitika mukati mematare semataurira muri kuita kuti mungagona muchinge muchiramba zvinonga zvakaitika mudare ini kutaura chokwadi nhau iri kutaurwa yekunzi musoro wemunhu pasi pemubhedha ini ndinoiramba anonzi John murume wakapiwa ini ndakazvimiririra ndinozviramba pamwe kuda ndiana sekuru anga abuda imi mukutaura panyama timbo akumbira ana sekuru yongoti ndogona kuakumbira motaurawo chanangu samakumbi nai anofamba nayo machuma nai bozvitendiri pasadi nawo vachipanda matare ese vazopedza manje vanosvagara kudai mudare vapedza pandodara nditi ndozoti pamusoro pamachuma pachivanga nai totanga kutaura kuti machuma vana mukuna wagara apa uya nyaya dzake dzakati uya nyaya dzake dzakati pachoda kunzida shida nditi muri kuona nyaya ngeripo kuti vanzi vadzoke here kana vanzi vadzoke anodiya dzokera sei isadari rake nai right inini pandoda kuti ndipisana napo zvangu pakuti musoro munhu kana pemunoziya todawo apa musoro tiri kudawo zvekuti isusu zvetaurire pano ungaite musoro pamwe mweya uri kuzi musoro ngoti chinhu zvemumhepo zvisikaoneki ngemadziso edu ka mweya saka taikumbirawo imimi samakumbi ngekuti awo angagoni kutitsanangudzira baanga akasvipa zvinozi munhu mun'anga chaiyo mune mudzimu wakabudirwa akarohwa neshamu hazwi saka awo ngaasataura chiremba ngekuti anga asikazivi zvaanga ari kuita makumbiwo ndiwo etaanaye chaiyo utipatsanurire kuti dare rakazidini tirifananidze toda kurifananidza bisaidzi musoro tibatsirei vana vakaya kudare zvakanakanaka handiti manzwa mumwata kuti inini ndakanzi ane manjuzi akagadzwa manjuzi ake handiti manjuzi ake akagadzwa akuti handisatapedzerwa sezvikuita sehangu ndopinda ndichigadzwa dzangu chikese ndichifambe naye anaziva kuti ndiani hangu iyi ataura mwana wani ndipo laiti wakwambia nyamari alright ndipo laiti muzukuru wambia nyamari naika umwe wacho wataura ngoja nyamari futi musikana mujaindi anogara ake muno mutsadza guru mai maposa ndobva atarwayo zvakewo akati ini ndoda ndoda kuti imba yangu idimiyo zvakadinivo anga asatatororwa saka murume unofambidzana naye ndoda kuti haasi kunda kundinyepera here saka ndoda kuti ndidinivo aiwa svikanzai wadare kunofamba zvakadi tobva agadzwa zvake izvari chii mumba naika tauya panowa auyo matira tosiyana mutorwa wadhakika uyo musapinza tosiyana nayo tochiuya kune mwana wasekuru
haana vakangotaura zvake udare rake kunzi una muzukuru dare rako iri ndiri kungoonawo pauri handiti imba yako haisi kumira zvakanaka nai nemurume wako muri wangani muri vaviri ipa vakati zvedi sekuru zvedi imba yangu hanaisa zvakadini zvakatwasu murume wangu wanzi masi murume wako haana kuvharwa ari ane meso kuona madresi akati icho chechiri ichokwadi handii muri kunzwa ndobva vanzi dare renyu ndanda kuita manjika ndakukupai mushonga yekuti munogeza kuti mhepo inotera yakashata isauya pani isateera pauri nai jambo remunyama mhepo iyi yaizi iri kubva mudzinza mudzinza ngokuti uyu wamwana waawaka ngatifambei naye zvakanaka tichifamba iri kuzi mhepo iyi iri kuita kuti murume aone madhirezi asadiwa hapana kunzi mhepo yemusha mauba because moziva kuti varume kana murume handii zvafanini pandiri parapa nai pamwe ndine shai rangu rovhimiri pandiri arakandigara nai ndisingatozivi kuti ndechii ndichipandicho kunditeera kumashuri nai ndechokuti chai ndikaona musikana achivura pa handikatoda kumupfimba so ndifimba achira pandirega kuti hausi kundiona veri nai koronga sezvaramataura kuti chakoronga nai ndonyaya iyi saka akangonzi murume wako ada kuvhara maziso mhepo dzekumusha kwemurume wako ndizoteerwa kuchi zvinhu zvakati kuti zvidai handi mwana yanenge iripo ndobva angonzi ndakukupai izvi munogeza nazvo mazuva akati nai vese ndobva vatongobuda mudai ndobva vati takudi takuenda vakati tichazodzoka kana zvinhu zvedu zvadi tawana makwati nai vana vakauya zvedi munhu akatobhadhara makwati ipapo pavana uyu wasekuru anga ati ndakidara ndisi kuti hangu ndapfekedza hangu masawiri angu aya inangodari saka vakazongoti vakazotagara mudaini ndobva vazongovuta maenda dare vasikana zvanzi ataingachi ainga dare vakanzi chipindai ende mupichi todi chinogara yamabvunza yekuti sekuru mazoti pape vanhu vanopinda vese here mudare kana kuti munoti 1 mudare nai saka ndobva tapedza dare redu ndobva ndati sekuru vati zvakati nezvakati vachitaura kueredzi nai ndikati vasekuru vakati kana vagutsikana nazvo kana rokokana nazvo zvataurwa vakati aiwa zotadii tagutsikana nazvo ndobva muchiri ipapo ndikauzadzisa shoko renyu uyu abva kutaura mafoni achiti mwana wasekumamika kofi akaudziwa zvekumba kwawo ane zvaakaudziwa zvekumba kwawo saka ndiye ataura pafoni ndiye ati ndinogona kusvika saka akataurwa zvekumba kwawo handingachazvitauri akauda sekuti vabudi vataura vemene akauda sekuti vachitaura vega semunhu akazongondadari nemunhu kuti mwana uyu ngezvipi zvati uyu waakanga ari vaitaura henyu nyaya yenyu ndati wakauyayo wana wangu nemuroora wangu wakauya wekwatandi ipapo achida kurapwa kwamaiporonge handizini ndakazotozwawo ndakutaurirwa kuti kwai ndini ndiri kumuroya kuti adzisoti asadanana nemwana wangu ndiri kumuroya iye ari kugara nemwana wangu kwakutobvapo wakutogara nemwana wangu kumaeni ikuko zvisiri konzeni neni ngendaa yen'anga iyoyo iri ikweyo. Halo, iri kutera ndatopa ishe maakutaurira ishe ndichifunga kuti zviri raiti saka ndatozozwawo kuti kune zvazomukawo saka ndikati chiregaiwo ndichitaura uroyi hwangu uya huchibudawo mushe kwawo ishe ikweyo ndichizwa uroyi hwendiri kuroye mwana wangu nazisangwe kwamudada akatopumwa nemwana wawo hazisi kutoonana akazi ndio muri kuuraya naye mwana wenyu uri mundani. Zvaitaurwa ikoko kutsanza guru nachiremba. Nachiremba wekutsanza guru. Alright. Saka ini ndode kuzwa uroyi hwangu hwandazotange kuchiroya ngekuti mukadzi wekwatandi wauye uroorwa ngemwana wangu ndo hwandakuda kuchizonzwa manje. Saka mauda kubuditsawo hwenyuwo futi manje. Uroyi hwangu hwaakandipuma kuti ndiri buroyi ndoda kuchihunzwa. Ndo panosenza izvi manje izvi. Tiri kupanzwa kuti
kuti marwadziwa anditi zvamakaudziwa hamuna wamakautaurira. Inini ndinawo vanhu vangu vandakataurira but inini manje kana zvichinonoka ndogona kuenda kukoti manje ndoita zvekoti chaiyo ngekuti handingazi ndiri muroyi inini after 54 years ndabara vana vangu ndozi ndiri muroyi handina guva remunhu riri pasi. Saka munogwanisa kuita zvamunonga makwanisa muri kutaura naishe izvezvi ngoti tiri padare ipapo. Musatanga mwamhanye kutaure zvekukoti. Chairman uri pano uri kuzwa wezinata pano tiri pana ishe. Nyaya inotange pana sabhuku yoende pana ishe kuti kuina headman kuna headman yozoende kuna mambo. Saka pano tiri panashe muri kuti kudini ngoti nyaya ishe munhu mukuru futi zvakare. Saka nyaya iyi haigoni kutangidzwa ere ipapo tiuyepo futi munotonga rini matare enyu? Mukauya nenyaya yenyu tisitokuzokutaurirai kuti totonga rini. Zvakanaka. Munotanga maripota kanyaya yenyu yochiita matare. Saka manzwa vakachiti unoziva kuti ini nangu avafuna manje ndimai wemuroora wauyo mati wekwatandi mukadzi wadhaki. Saka muri kunzwa zvautaura isoda kuti sekuru vacho vakagara apa vese vakarapa vacho vese vogara apa sekuru vopanda vana baba vacho varipo vana mai vacho varipo ishe varipo ivo vana zinata varipo hanizvo mambo varipo todini monzwa kuti sekuru rodarirawo rotimaro vakatese sekuru takataura vatese. Imwe nyaya makumbi yetodoti tikutaurire ngeyekuti sekuru anogare panyama yemunhu pamutumbi. Sekuru anogare pamutumbi. Isusu chataide kuzotozwa kana muchitaure nyaya dzenyu toda kuzwa kuti wakapasisa sekuru yakuti aite basa ndiani. Ngoti nyaya dzatakuzwa apa dzakuwanda. Toda kuzwa kuti wakapasise basa iri ndiani. Tsamba ndi mambo ere wakakupa itsamba yakakupasisa ndiye wakakupasisa mudzimu uyu. Mambazi nganga masikiro awo angatonawo imomo macho mudare asi emu district mune vangatore munhu wana DDD wanani we don't ignore atizoziye kuti isusu pamusoro makumbi kwa mambo kana kuchitongwe nyaya akupasiswi midzimu ba kusosere midzimu kwa mambo handiko kubasa kunoitwa izvozvo. Isusu vezinata tisi tinogona kukutestai techikuona kupasisai kuti zviro zvenyu zvakuita kugona tokupai kwa mambo ndezvokuti kwa mambo munonga mwakwenda kuchere muti mundotsere miti yake munharaunda yake hakupasisi izvo takuchikupai ruzivo manje. Asi kana mwadzokere kuruzivo kwedu kune shamhu dzakakumirirai kumashure noti mwana unoroverwa achiswe mberi kwemba. Isusu hatibudisi kudzeba tinoise mberi. Uchikutondera mwanangu ndakambokudza kuti kugeza wantaura nyaya kuti mudzimai wangu atomugeta best thing ndezvodai nekudai musiya ndichizokuona apa iwe ndiri kuti uya kumba kwangu iwe ndaisada kuti zvisvikire potiri panapa kuti baba handikunyepera pamakati ndinodana kwarara handiti asi ndadzoka makuseri vakabva vasitobuda handimboona nyaya yakatambika vanga vaenda kwamutare kuza zvaitika kwamutare mwana mai vake vanga vazonga dambudziko rokurwara saka vakamhanya kunona mai vavo havo. Saka namba dzenyu ndandisisina namba dzenyu ndinaka kare kamozvari tangu maingu uya kumagireshi kati titongo semunona muchina ndakatiwa kudai inini manje kana tiri hierarchy yemunyika ndiri above wesiwo izvo but mundinogara muno handiregi chakashata chichienderera mberi kana kuteke tiri kundakati nezuro handisipoba teketi ndakati kune machinese ari koko ari kutorowa ari kuchera matombo asi pane zvakazoita zvisiri pamutemo zvakuda chivanhu ndinofanirwa kubva h kuhq sekuri endai pakati munana zvakati toita sekudaro saka hamuna kuuya ndikamirira nguva yedozopaira because tingadesa sazvinezvi manje mutemo wangu manje ini ndikasvika mba kwenye ndikaramine chichibedzi zvino handachitora zvino handachitora ndochiti ndoda kutanga ndaona kati munema kutoona apo ina handichapiwe grace period yekuti mombotsvaga kana mazuva ana mari handi mamba isiriswa nemunhu ava vana izvi zvobava izvi kazhinji
chazviri kuita manje pashatira nyaya iyi kai shoko iri zvakaitwa gore rakapera makanga musitorina netsamba kana imwe chete ndo panozondoshata nyaya pozobuda masoko akaita masoko haafaniri kutobuda memori isusu tisu madzishe muchiona mahure anosira kutenderera akarohwa anotopotera pano ndoti musamuroweba mwana wangu muroyi uya weza wamuri kutoti mimi waroyi ngewangu iyi mapenzi ese ari kufamba muno ndaba tisu tinochengetedza mhengera mumba zvese nemhengo ane umhengo ngekuti muchiona tichiti iri darizvi handii nofunga nezvino ndakataura inini nditori inspector kuti pese kana wemachechi anoprofita akada kuti kirikini tongoti tipei matsamba tikaona musina zvinonga zviri pamwe chete zvinoshandira pamwe chete kuti ichi hachisi chekushanda iri hausati wapasa ichi ndechinokubvumira kunochera musango unotora mavhu ndokutora madhodhe embiti kurwizuko zvinhu zvamambo miti dzamambo miti yose ngeyeumambo ndo yatinochengeta nehowe saka chiti mukauya kuombera paya muri kuombera kuti muchatorawo mishonga yamuri kutora kuombera kasi achisenzi waenda apa takambonombera tichimbotiwo zvinhu zvakambosunga imari zvakaoma mazuva saka upenyu zviwa unomira musha nditi takatotsa tiwane mari yekuti unopa kuti mambo tikombe ndobva wazoti zvamaita ine zvedi zvamuita zvizi vakatudza kuti zvamaita zvakanaka chiitai kuti mukawana futi mari nai chienda kuzinati ndobva wati panhamba dzezinata dzacho tikatotaura vanitotaura nawo zvese dziriko kana ipano apa ndinawo makadhi awo sazoziva zvangu kuti dzenakapiwari ndedzenyu here zinata yedu haisiri yezinata yekuti tina president wezinata umwe chete asi pamakadhi angu esa aripo ipo pamukafona izvizvi ane nhamba idzodzo zvese mapepa angu ane nhamba idzodzo saka imimi mwakaende kwamambo mwakaende kuombera mambo kuti mambo wewe changamire tauyawo mwechitisiya mwakatipuka changamire kwakuti aiwa sezvo vana muri kutsere mishonga yangu muchiti anhu ari kupona tsamba iyi chiendai motsera henyu nemakwati ehowaya mwechitora nemaguhu yaya anogare manjuzu ngezvamambo njuzu dzese ngedzamambo saka hino mambo wanga asikakurasi ngoti muri vana vake asi kuno mwakatipuka apa saka mwakurasike tsoro dzenyu iye zvinezvi manje chinzwa anditi mwana wangu ine ataurawo zvake zvisiri zvinopa zita risina kunaka kune baba chinzwa izvitaura mai yavo ndiwo ane muroora kuti kuti muti mimi kunyepa wakati mwana wangu akabva atama pano akatinzi akatama kugara akabva atama aiwa handiti wataura kuti achatogari pano chinokupupurirai izvozvi panyaya dzese idzi itsamba dzangu idzi zvese zvemuri kuita zvese idondo rese apa hamuna mumiriri zviri kureva kuti muri kubika mahumbwe muri kuita wanotonga wacho wakada kuti zvataurwa izvi ndizvozvo hamuna chinokunonza uyu achauya hatichazivi kuti umwe chakazokonzera kuti mwana wangu azorasa mishonga iyo yomeke mamupi ekuti mhepo dziri kupota dzitambira paari dzifundikire achibva azosvika kumba ari kuchema kutaura kuti enge ataurwa zvakakura angaifanira saizvosekerera kuti handanaka mainda kundogeza munoziva kuti chinhu chese tikataurirana zvakabuda sauka hapana chakamboshata bambo inini am so flexible ndaigona kuti kuvanzira kakunyepera nai apa ndikutoziva kuti ndakatokuziva kubva kudhara vanobika hatina kubva tambo zvezvinokanaitika ndiri kubasa kwangu handina secret ndatarisa pamiri pangu apa kana chuma kana chinyi handina asi ndokuudzai ndomira mamiriro endakaita uya ati ndiri kumeeting ati achauyawo ndipolite wangu ine ati ari kupi ari kwarisapa
Alright. Ishe apa nyaya ndakutoona hangu iyi nyaya iri kutendererwa yese. Ini ndakamirire pano ndichitozwa panapa iri kutotongwe junju. Aya majunju aya ana zviro zvangu zvakakwana bai. Atori nemhosva already. Atori nemhosva. Ngekuti zviro zvako akupinda kwesasina izvi. Haatofanira kutosvike ikoko ba. Ndinodai ndatoya ndakakumiririra ipana. Ngekutoti wani zvakafanana nezvo zvavari kutaura izvi. Matoita zvakanaka ngokuti ndopanda ndiri kutouya. Hatigoni kutoti kana kuti wari sekuru wari mbuya wabude panapa. Kubuda kwacho hapana chiro. Ngoti isusu alright amusati mawagadzirira kuti sekuru wabude panapa. Muende wasenze zvakasvinuka. Ngekuti hatisati tazvipasisa. Makamhanya kunozi kuchimbidza kumedza kutsenga muchadini? Muchada. Saka hatizozivi kuti chiri kubudapo izvozvi zviunoka. Hatisati taziva kuti ndisekuru here kana kuti imhepo dzemusha dzinode kutoripwa. Itafanika zvidziya dzakazomboera dzikabva kupi dzikazitini ndinani kozobuda kuti ayo atori nedzake dzengozi yemumusha ndodzakuti ndakurapa ngekuti ngozi yacho inoita inodaidza futi kumutsenyaya dzakadai ngeidzi kuti mungobude mare mwechingobuda achibve kwemuri dzinode kuti dzigadziriswe. Munoziya kana wechizi muprofiti kuzwa ziwa ane mudzimu unoera unonge wanyikwe mvura wopasiswe chiprofiti chako kuzi chako nganga futi inotososerwa. Saka zviro zvizvi zvichada kuzozwa kuti wakakusoserai zvese izvi ndiani, wakakupai izvi, ngekuti otherwise makati muri kuenda kososerwa imimi kwakutoenda kopuhwe chimwe chikwambo chisiri chedzinza renyuba chinokushupai kutenderedze nyaya idzi kuite matare kudaiwo. Munhu unorapa chaiko aitwi matare kudai hazviitwi. Inase ndakambogadzwe dare reba nofunga I think ndakatanga ndiri grade 5 ndine kuma almost ndanda kuma 14 years ikoko, asi nyaya ndina handisa ndambogadzwe dare rakadai ngeiri ngekuti rinode kuti zvisoserwe zvionekwe. Isusu takatotestwa matsamba aya kwamutare kuzi munoenda koiswa murumu kwasitaurire kuti murumu mune iwo tiri muraini kudai mune kapu yaine nyimo netsono mbiri. Umwe akati ndaone bhaketi remhunga tukazimira apa, ndaone tsono mbiri dzinomira apa, ana takaitirana kwazi aya ndiwaona uya ndichikuratidzai pane kapu yemaona tobva tapowo matsamba. Tina umwe wakatozoshaya akaenda kuSouth tomunyorera panapa kuti andopasiswa uko kusvikira andizoenda kunana South Africa achitoshanda izvi uone kuti wauya nazvo here zvese, obva achienda atestwa, wapedza kutestwa ndopaunowana wobhadhara zvinhu zvako. Nekuti inini rangu rakadaiwo rakapiwa muna 85 ndichikusenza ndichiticha, but hakusi kuti imi ndizvo mungadai maka. Uyezve kana zvaapa tinonga takutoise chimiro kusaidi kwedu wezinata, tinonga takutombomise basa renyu totanga tari ongorora. Kutanga izvozvi tinotokumbira sabhuku ndiwe una anhu aya. Sabhuku apedza uchazotaurira ishe wake, asi tinonyanya kuti sabhuku ndiye unonga ari padhuze nemi ichikuona izvo muri kuita mangwani kuti anhu aya ari kuungana papi apa pakasvipa kudai. Noti dziwa rine nzuzuka ndo rine hoi dzinoryira pamusoro imbuya. Nyaya ndakutaurira imbuya ndofunga zvokuti ati wakura hauna kuona nhasi ba wesa watoti nebasa guru ndoti patatobva makupi tumbokata vanhu handitika zvinoitika mudare hamuzozivi kuti mbuya wakuda wakadini. Kana mweya mutsvete pandiri unondisvika zvokuti ungona kusukumidzai imi kuti makandisukumidza ndoramba, ndoti makandisukumidza ndoramba handitika. Nyaya yenyu chayashatira madza kuti hamubudiririka yatangira kumusoro, yatangira yakukumburura kuwana wadiki. Tingoti kana kumburu tumbopa example handisi kushora babawo toti mazera ababawo inotangira nyaya uku babawo anogona kuti siyani nazvo handimuzona but kwayatangira kuwakuru kumadzisha handitika kumadzisha kwayatangira kandekuti ndokwamunovhuma toonekwa kuti hapana chunhu hapana basa ende mufuti muzamutaudzi mudzimu ngozi inoprofita munoziva ngozi inobuda ichitochera makwatu iri ngozi iri pamunhu. Saka imi maita ropa rakanaka mama
nekuti kuesa ndosati takudhirita but dai muri munhu sepfungwa dzangu ndaitora sekuya kwataita uku ende hapachina munyarikani baba tamumhosa ende tinoda kuti basa rechi riende mberi nemimwe mamwe ndicharwara ndichada kurapa handiri muzinda mama saka kurapa hakusi kuti ndekuti indorapa handirapi notoitawo dambudziko rekuyaumba kwenyu zvamunofanira kuita ndezvekuti kana mbuya wakataura edza kana ndisekuru edza nditete whatever wanotaura pamuri hatizoziye edu wakataura zvishuwa asi kana wakataura ini ndakasvika handisiri ini mukonati nyaya yenyu inogadzirika nekuti hamusiri makataura ende apa dave muri pekuti mbuya wacho achibuda manje ndopamunoti iwe ganga uzimirire plus futi mbuya vanhu vanoramba manje kumatare kuti aiwa unogona kunge watipana mudzima wangu inawo iti kuti ndipinde munyaya unogona kundiburitsa kana kundipinza munyaya handiti asi nhau iripo ndekuti munenge makutokumbira kumachangamire changamire shuwa kuporonga unoita isiwani tikutotanga mabasa saka tiri kuti inini ndiitire kuti zvinhu zvangu zvifambe ndofunga chairman tauya nawo chairman wotopinda nemi totopedza tototaurana totonyorerana totopedza kana kuri kwekuripa totoripa ukuru wedu todai pana kumiswa basa haikona kunzema mukati pane kuti mutorerwe matsamba enyu mukoona tsamba izizve mbuya aiwa pamusoro idare inini zvangu ndiri muperekedzi mukuteerera hongu ndiri gudu ndinotenda zvangu nemaravirwa ose amatipa vana baba sedare kudai zvedi kukanganisa kuri matiriso vanhu ende pamwe pacho unogona kukanganisa usingazivi kwedu kune shona inoti idi rinoripirwa nhema dzinoripirwa zvaakuchienderana nekunge tataura asi pane shoko randanyanya kufarira rataurwa nachairman pavataura vakati ivo ndo vanopasisa kuti nhasi inini zvuma izvi zvandiinazvo mumaoko nemunhu idare romusha wangu nai iro dare chairo chari rakazvimirira romusha wangu ini ndikataura inini zvinhu zvisingagutsi vanhu vomusha vanotova nekumubvunzo yakawanda pamusoro penyama yangu kana sekuru vavo kuti isusu sekuru ava vamukutaura hatigoni kuvaziva zvatinoziva ndezvizvi nezvizvi nezvizvi asi kana ndikati ndarota hope pachinzi panoda kudai nekudai zvinhu izvi mungavaone kuzviziva here vakati hongu zveshuwa zvinhu taizviziva ndombomira voregeravo kana kuri kuzadzisa kana zvauya futi ndikataura futi kuti panzi chakati nechakati nechakati zvako vari ivo vabereki vangu ini vanenge vasara kuti vanenge vakuona kuti zveshuwa hope dzekutaurwa nemwana uyu hadzichadziri hope mwana uyu ari kutoudzwa nevaridzi vemusha uno saka tochiita sei vanhu vaisa musoro pamwe chete vanhu vaisa musoro pamwe chete kana zvichidiwa zvuma izvi kana vachidiwa jira kana vachidiwa kubikwa hari 1 yedoro yobikwa yota saizvozvo ndati ndiitenderedze ndakadaro ndichingoputira kutenda kuuya kwamaita chairman ndidare rese riri pano ndazivawo zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazivi shoko ramataura baba vangu ihombe rokuti matsamba amuinawo zvedi akasiyana neiro zvododza nekutoreva kutoti imi ndimi mukuru wedu ndini muprista wenyu right sekucheche kune mafaunda kusvika kumunyori saka nyaya inofanirwa kutanga nekumunyori ichifamba nemuzera kusvika yasvika ende kune vanototonga nyaya dzomumba dziri sikireti variko vanokomiti inosarudzwa nechechi vakuru vanogara pasi semagariro atakaita zvorevedzera kuti magariro ataita aya akavana baba chiregai kuti siya takadaro honai tiri pwere hatizivi mochitipanga motipawo gwara ndobedzi kutenda kwandinako nemakukudairai munhu wamwari makukudairai ari pano tanga taakuchindobvume kuti tizwe kuti zvakapotsekana ikoko makumbi taikumbire kuzwa kuti zvakapotsekana mochizwe kuti tichiravirana daro wega uzvetaura mai wangu akataurawo hatichaziva masina kutaura kubvirotanga kufunga here wana achibva apiwa mushonga yacho aibva arasa achibva atanga uchema inini semunhu mukuru manje ndakati no ndowaziva ndofunga mune muraini wedu kakawanda uchiita mabira enyu pachikomo
nomuraini mesongoza kuti maclients enyu vangamurinzwa chimbozvitazoka kuti maybe zova ndio rengi yangu munyika muno handisi kutaura mamakoni bedzi amani kana musikazivi avo ani mwangamuzwa kuti pemagamba padhuze pana vanozive kuizwai vanozive kubudise munhu akaiswa apa makore nguva yehondo kwakutore zvigunwe zvese izvi zvechiiswa apa izvi zvechiiswa apa zvekutoti mamwe madhokuta anotosare pasi kana kugara muraini umwe zvenyu kutaura changa kana kugara muraini umwe pane anonyazoziva kuti ndo mamiriro endakaita amene maiziva pane vamwe futi vakabudirwa muraini handisi kokuti hangu ndivimba mazvina kwakabika kadoro kwavo muraini medu imo munhu achibva abudirwa haana kutaura zvikanzi abuda ndimabika masuka autaurwa nambuya wavo zviri kutaura kuno handizvikomba ndimabika abuda apa munhu ari kufamba anobuda mupenyu munhu abudirwa wake mudzimu wacho haana kutaura zvikanzi ndimabika hanzi mbuya handizii ndimbuya handisikambuya kwanzi wakati ndimabika but zvanei nazvo ndozvati mumwe munhu akabudirwa wake achivharika kutaura svika ndimabika vakaturwa kuti handimabika mabika wakazove musoro wemunhu muroi saka wakuita basa rake munhu ari kufamba murodhi mobudirwa saka ndakakuti mwana saka ndikaendati ini nhanguka ndiri mukuru sendiri mukuru handifariri zvino asi wakambodaidzwa ri makumbi ndiwa wakasai kuenda inini chakazoreka vanga vasiku mai saka ipapo handiri kunyepo vanga vasiku vanga vakabuda vaenda kwamutata saka kuziva kwavakaitawo vakatsuyawo mamhangi kana iwe kudai wakanga asipo uri makumbi teerera unodai wakaenda kwawakadaidzwa uende koti sekuru sekuru anobuda akambobuda muridzi webasa tichadini tichauya ino makaite kunge kushora kunge atorina musoro waJohn pese patasangana sekuru ndikumbira asi pakutsvage mari musakanganuka kuti taakuda kutsvage mareka hatizovakanisi zvokukumbira nefoti tonga taakutaure musoro waJohn kuti mari idini ibude iwe ndio waide kuenda kogare pasina baba zoti kuti atsvage iwewe ayo unodai wakauya nditogara navo so izwa idzi dzanga ngatitaure nyaya dzinofamba ndaikarira kuti mukauya tikataura tese ndiri munhu zvasekuru ndio zvasekuru sekuru ndio wenyika hasi wangu ndewavo ndewenyu futi sekuru wacho ini ndotoada futi saka mungadei makauya takaita kuti mwanangu zvindiri kunzwa izve what do you say about this inini wacho ndinoverenga futi inini ndo basa rangu nokuverengai mese nokutaura kuti tarisa pakati pane kamhezi karipo pamiri pako pausingakazivi muridzi wacho ndozvitaura ndo basa rangu saka manje handisvikiri pakuti tinofanira kudarana ndaifunga kuti mukauya kuti hatichazivi kuti kana tete guru wakauya achitaura zvakadai mwese wakakanganisa tinokundosori henyu sekuru that's what I wanted kuzoti kwenyu kanga manje ndofunga wane mombe kuti ndaingoti ndoda mombe kana wazoti chitoro warumba ndikana chi chomutoze bamba pili amai chini mapuni saka hapo mangu munofudzidze utsvage mari right vakana makudi chino hai manje kwa mari uku maakupinda muofisi mangu izvo tazvinzwa izvi ndichokwadi zvose zvakaitika toti tuzvisa pasaita ndichizotumbuka zvoichabuda tumbuka tuzvisendeka tazvisendeka toona kuti chapinda mbuwe chiya saka apa tatoona kuti yambai saka ngeye kutoti tichiona kufamba tanga tisingakariri kuti zvingadari tafara wauya kutoti inini zvandinoita handiiti zvinoperera ipapa ngoti zvatodari izvi
zvinoenda kune waridzi wazvo. Miti yose ngeyamambo, ndo yandinochengeta ini. Mukauya mukaombera kwandiri, maombera mambo. Saka tokupai gwara kutotora chiindai makadai, chiitai. Sezvamaudziwa kutoti wezinata ndo waridzi wenyu. Ndiwo anotozoenda nemi. Tinawo mapepa panapa ezinata ekuminisitiri ekuhurumende ekutoti weministiri wakauya pano apa. Ndinawo pano kutoti wanoti tinoenda kuchechi, une tsamba yekuchechi yewatungamiriri wanaani, une tsamba here. Wanoti wenhowa chaiyo kana nyamukuta wese anofanira kuva ine tsamba iyi. Wese anoti ndaita izvi, kwete kungoti badzi inini wangu watobuda. Hausati washanda, hausati watanga, ngoti pachitori nebasa guru chaizvo. Saka zvose izvo dzinonga dzadzi mhosva. Saka ndonga nditoti alright, mhosva yekutaura izvi, ngototi pataurwa nyaya yabuda iyi, ichibuda kuti ngezvegore rakapera. Makangotanga nekungobudwa mubva matotanga kushandira. Musati matova nechiro netsamba. Nekumboongororwa kuti zvomuri kuita ndizvo here. Muri kugona kana kuti hamugona. Ngoti kunyange mukanyagona sei, pasati paita icho, hamusati mapasa. Awo ndo anopasisa. Saka mapasiswa, makufamba nayi, mundoba munonga makufamba nazo. Muchisimuka newawa kuenda kwamambo kuti munhu wedu itidati apiwe tsamba yekuti ari kusenza mudistrict tsere mishonga muno nezvakawanda. Tsamba iyi haisenzi ba ukaenda kwamurewa. Ukaenda kwamurewa haushandi nekuti asi iyi national license. Kwese ukaenda kupi kana kukwese kunze kwenyika zvinomwe zviine tsamba iyi. Pane akatouya pano kuti inini ndinodai ari kumadzi baba, tsamba ngekumozambique. Zvayaita yekumozambique, chienda undoiterera kune waridzi wayo awa kuno, ngekutoti inonga yapera, expire iriyo. Ikaenga expire inotererwa pagore nepagore rega license yake. Gore pagore. Inogara ndio inonga iri kumadziro. Kana kumba kwangu ya 85 ndiyo. Saka inonga iri asi iyo kudonga unofamba nakwa ka license. Pabhodha hausechwi. Muzainganga musabate zviro zvake. Musabate. Kana une mazebo zvese dai manga mchizikama musuno apa yakati yobuda nhuta apa ikatenderera apa ikatendereka rohwa nevanhu apa tikati havazivi kuti dai wanga wanoziva wezvenhuta dai yatotorwa apa iri kutotsvagwa. Saka iri kutotsvagwa, vazhinji vaitopona pairi. Saka uyu akatoiponda uyu ari panaziva. Saka tikati zvinogarira ikweyo, asi dai waridzi wacho tatowadaidza kutoti uyai mutore nhuta iyaya haiwanikwi nyore. Saka zviri muno ndo zvinochengetwa neumambo, ndo basa redu. Saka idzi imhosva dzakaparika. Imhosva idzi. Saka maona ava pano vane mhosva, avo vane dzavo, kunoku mune dzenyu. Dzadaro hungu avo makanga mapedza nawo. Sabhuku uyu. Sabhuku makanga mapedza nawo. Saka mazare kunashe. Kunashe dzatowa mukabva kunashe, mwabve kunashe ameno kuna wamabika. Mwabve ikoko kwese uku. Musakanganwa kuti mune motika yamude kukwira ndiyo yangu manje. Iyo ndiyo yakaoma. Kutanga uya kuna mabika tozole kwa muri. Nozota chokwadi mwana yafa. You are still young muri wana. Pandiri ndototaura sewazukuru. Wazukuru handidi kuti muone zvinokunetsa. But because andaikwanisa kuchengeta izvi, mwana wangu ari kuchema kuti baba zvanzi mune musoro wemunhu pasi. Plus munhu wacho iyeyo
hanzi maona Unozviona. ndiye makazotora futi muchiwa maisa paari Kuti asarohwa. imba yake iri kugara zvino kudai duri Mwanawo wakutoende kun'anga kuda kuuraya baba. kodai mwana wangu iyeyo asina kuzonditaurira ba akazofunga kuti rega nditange ndini kana kuti akati akaiti ndotomwa hangu poison ini zvotaura nditaurire baba zvakadai kutofa hangu kuri nani zvakafanana yakaitika izvi kune wakazvisungirira mukainzwa wakazvisungirira muno pamakoni Ashandi aya. washanda Murume nemukadzi. murume nemukadzi Takaiona shuwa. kusungirira Pamba kupari kushanda. Hazi pane wakataura ere kuti mukadzi hazi murume wako uri kuite magirlfriends. Uyu mukadzi akati murume wangu chaiye henga paanoshanda. Murume wako unoti mukadzi wafa akati ndichasasarire. ngekuti zvawakaita ngezvekutoti haana kukoshesa uyu akanga achichajisa mafoni evavo mai avo akaenda kushamwari yake kushamwari kuya uzoti iwe kuchajisa ako foni murume wako ane magirlfriends zvoreva kuti murume uyu anga akuda mukadzi uyu kuti auchipera kuti murume wako ane magirlfriends wobho Kuchaja. saka ipapo uyu otsamwa manje ochidzoka kutaurira murume mumba wagara ndizvo here zvaunoita ndo zvaunoita ndizvizive ningi atotaura zvakati mukadzi tsamba yake pautobuda panze mukadzi murume osara akabata shaya kuti shuwa ine handifungireiko nyangusa panze apa pamumango uripo saipapapa ari kubuda kuti mai waya wazodini ozona haika hapasisina munhu kare uyu wotoona tsamba iya wochimhanya kushamwari iya kunochajiswa foni kuti ko iwe chii wona zvawaita wonai mukadzi wangu watofa saka unozozvipedza here izvi zvawaita izvi ngekuti kunyangwe neni ndichagarirei Mukadzi wakaite makuhwa kuchaja wechaja uyawe manje. Watoa nengozi dzaanhu angani? Wairi. Iyo. Saka ndo zvakatoitika pautoro kwakuenda odi pamba pemunhu paanoshanda. Munhu uya otherwise achatopadi pamushapo pafirano. Uchapogara? Apachagara. Zvipoka zvipeni kepo. Saka mochiita sei? Ini zvangu changalia. Sinzi ine ndine izvi chido changu saka ndati wakomana nditeere ndenge ndiri kuda kuti kana kuri zveshuwa soro ripo toda kuti one inini wacho ndichenurike mwana wangu asununguko wangu ari kuchikoro ake wachibatwa chumalessensi funga ndira machitrack ngambati pane kutaurira zvataura uya ati handingakwanisi kutaura zvakataurwa umwe munhu uya polite akanga afambirawo zvake uyu mai mukadzi wadhagi akafambirawo wachinzi wakanzi mai wako iwe ndi saka wari kuti nhumbu yangu ikaita yebva yabva hanzi ndozvo kubva atame pamusha mwana iye aibva atama kuti ibva pana mai akarayirwa kudai ibva pamusha ipapo kuti mwana uzogona kubatawo wana uzogona kubata kuti mai amuroyi aiwa gore rapera ke igore rapera ke aiwa ini makawana gore rapera iye zvinezvi tamuna November apa makatora tsamba muna 2024 muna May so 10 May kutaura kuti pawazotama pamba ipapo ndipo nhumbi yakabva yazoita manje wana wachadlini namai pane dzimwe dzinonge dzakambobva izvo zvinoita manje ka chomuda kuziva a good lesson vanhu vanorapa vanhu munofanirwa kudanana kunzwanana yes zvaomera uyo mwana uyu sekuru moyo haungazviziva here zvike handizofambiri chitiva zvakakuponesa zviyaka zvakakumbirwa kuno ini zvandiomerawo mbuya vanokokana kuti hosha yakurira wavanoti yakurira takurai munhu mweni sekuchipatara kuchivanhu vanogona kucheka nyora kuburitsa ropa munhu havagoni kututsira mvura bamunhu uye mazuva ano zviri kuzi ana chiremba abvumidzwi kucheke munhu nerezaba kudayo kuministry of health unosungwa kana munhu aguke gumbo ngaende kuiswe plastic hospital tinoshandidzana nechipatara isusu ko chirwere takazozwamo kuti anga kukurunge ma-ARV
kuti anhu hazi musasamwa bati kurunge kuti tabva tapedza anhu akapera kufa. Ngatiteedze protocol chaiyo. Saka imimi ndaona sevanhu vasina ruzivo, vasina zivo, ndozvendadzidza panapa. Hamuna zivo nezvekurapa, toda kuchikupa izivo kana mwapedza izvi. Mudzimu wenyu uripo, asi mudzimu wacho uda kutaurwa makwara ekufamba nawo. Todini tikabva apa, todini gwara. Ukaona kuti zvese zvakutofanika mudzimu yenyu ndiye akutokupai kuti muone tumhepo tunonetsa saitwa. Because apa mwana wangu akati wamunizwa makanitaurira mudare hazvirambi, noti ndakatozvibvuma mwana baba wacho, but ndikuona kuti mwana wangu is so innocent kuzochema arasa mishonga yapiwa. Saka ndiri kutaura kuti ndiri muroyi yabva kuti iyi futi kai ndiwo mwecha ndiwo yataurwa ka awo kwamutare womupurisa kwamutare wanzi wakauya nemwana wapana nanhasi iwo wachapindira nemwana waba pane zvakataurwa uku ava amsori yoko mutare wataurwa kanditi vakatoya vega nemwana wavo vaviri iwo vakatoya vamene nemwana wavo vari 2 ndiwo wataurwa nyaya yanga iri pano kwamutare yanga isinya uroyi yanga iri nyaya yekunzi mwana mutupu wake mwana aiti mutupu wangu kudadzwa namai handi wangu ba ini ndine wangu wandonzwa ndakanzwawo saka vaifamba vachizitsvaka mumatare kuti mutupu womwana wangu zvedingiwe ari kuti mutupu wandiri kumupa handi wake ba ndizvada kundiso chete mai anga asikazivi murume wavo akaitiserwa ndiye ameno maita kuti baba wako aya ndiwakocha iye akati aiwa ndopaindo ameno kumba kwauta kugara useni nyaya dzavo izvozvo chete. Mukaona kuti mapedza matare pozoita mitauro yakadai pane kanyama kari pazino, pane kabhupa kanoda kubviswa koswatudzwa ndo kusaidi kwedu ikoko. Ndaona kuti zivo yezvekurapa hamunaba, hamusati mwane izere, saka munoda kupiwe zivo yekurapa izere. Hatisi kupe mudzimu iwowo, kana paine zviri kusarira unofanira kuti uitwe zviri kudikana kuti zviitwe. Kunyase kubhonga chaiko uchite basa, hausati wanyase kuite chaizvo. Unokupai mhosva dzakawanda. Saka kwazokupai mhosva dzakawanda, pamwe pacho musazotemwa ngedemo mwakaarairwa. Kana kutorohwa. Saka hatisi yangu yekuti nemusoro wemunhu ndaita handei tinotsvaka taushaya mumbevhu yamira. Saka ndopatanga tiri kutoti alright tototi yakapotseka. Yapotseka. Muri kuidairere kuti yakapotseka. Tete nyaya iri papa ikuti vanachunga ndisona kukata uko imimi tete zvazvinotoitika ndatokuutaura kutanga ematonyasa baba imi munotofanira kutokumbira regerero kunawo yawo mungaridza panapa mungona nyaya dzari kuzonzimita mbongoti regerero zvakaiti pamwe zvakachaitiko kuti matare medu musina zivo handi munzwa nekuti munototsikwa nechiro kutsikai asi dai makazvitaura pachena inyi makagara neganga taitonozvidza wakazvitaura wari kuenga. Saka imimi munokumbira regerero modini nyaya yogadzirwa kuchangamira wotaura zvawanoda wataura zvawanoda edha wotaurawo zvawanoda kudini kuti ndofunga kuti wana wangu wavo ndofunga mazvazviziwana wangu saka ino hamusi tose redu takuti tipanapa wakakugeza yawo which means tutomboenda nemuno unyorese kupolisi takubva pano toenda totodai zvanyaya yekubaridza mota atikusiyando kuti unotora lazi chekukwira musatka mota tinayo ene mwenda kuti nyama katorapa wana wamukurapa kuteteka plus wana wamukurapa ndai mukatu plus wana wamukurapa futi muzare makumbi wana wamukurapa zviro zvanatoda futi problem yawana wamukurapa mukurapa wanhu waya wekuti tuwana tinongoti kakafuka kega kubva toenda kumatare ipapapo pasungei pandaitakambozvita izvi zvokuti munhu aingo yakaraka kakadaiwo tofunza mai aritaure zvemumusha ini ndovaratidza wakanotora ubereki wako wouya pano totaura tofonaraisa nyaya yedu yodini yopera nekuti izvoizvi twana tatungura kuti ndarota mbuya wangu wakamira kunditarisa iyo manje ukatadza kurivheneka ukati mbuya kumuroyi mangwana zvakutodini apa kurafuna anenge atikutungamira futi kupi kumberi kuti mbuya wangu iwawo ndoaziwa yobva kuti gwa handimuzinza tete shona ndiuza mota imimi munofanira kutoziva kuti kana munayo matare ndakumubata sei munayo matare gari mutare matare anopera saka imimi munofanira kutoti kuna baba mabika pakatokanganisiwa sori ndokumbira regero nekuti nyaya yemusoro yemunhu haisi kupera umba kwavo kusvika imimi mapasa imimi ndimofanira kubudisa mabika munyaya kana kuwakanda pai munyaya saka imimi munofanira kutoishe zvauri kutaura
Unoona takadai panapa. Mazuva takadai panapa. Tinogona kutaurirai zvemuinazvo machira zvemunoshandisa kumba kwenyu. Neari kubude pemuri panapa. Tinokuudzai. Kana kuti ichokwadi tiri kuzviziya kana kuti manyepo. Hatisumuki nezviro zvekungosumuka bedzi. Saka ndoda kuti muziye handi zvenhambe zviri pana kana zvemahumbo. Kana pakapotseka ngekuti ndati inini chendabata pano ngechekuti zivo yekurapa musati mwaanayo. Ndo zvendabata chekutanga. Saka mukatozwa tati hapana zivo kutaura kuti zvese zvakadhakwa. Saka munoda kuwe pasi apa. Nyaya yenyu isunungurwe zvakadini ngekuti ikasumuka pano ikaende kwachangamire kwamambo. Techingototofona kuti uyai mutore ari pano. Ngoti taakuti zvafanana natsika mutanda. Anatsika mutanda ari kupesanise vanhu. Ende vari kutosungwa kundozwa kuti tsika mutanda. Tinonga taakutoti inini ndikazvizwa apa. Ndakutoti anhu aya ibatura natsika mutanda. Ngaripinde mukati. Pamusoro yazvo. Aiwa. Mabika. Tinongoti nemote tumwe mchikumbira regero baba. Muri baba vakati chengetedza musha. Asingaziwi gwara rofamba naro. Saka takutokumbira udzidziso kubva kwamuri. Vanhu asi nachangamire. Muchibatsirawo. Aiwa, kwere dzangu mafambira anokuti handiwo fambai makadai. Sabu. Aiwa tinokumbira regero vana venyu. Tauya utahwarara pasi petsoka dzenyu. Tiri kuti aiwa chitibatsiraiwo gwara rofamba naro. Shoko renyu tarinzwa. Ndo raifanira kunge ngekutoti mukasumudza mutsunzu paine zvakadai inoramba yakakwira. Saka zvayatotanga kudaro yakuderera. Kuderera kwayo inoderedza temperature kana sawe apa. Ramba mabika. Ngekuti isusu tonga takatoimiri yatoda tonga tiri kutoimirira kuti ikwire gomo. Manje ikatunga gomo. Zvokutoti kana mutori nelaki zvokutoti vanoziva kutoti aiwa baba tanga imaona kuti ndizvo here. Saka tati titange taona kuti ndizvo here kana kuti kwete. Ngekutoti isusu idzakadari kazhinji tinongodzikwidza kuti dzitunge gomo. Ndotosangana nadzo ikoko ngekuti inini ikoko ndokwandinonga ndiri zvezvakati. Saka ndiri ipapo pana mambo kuti mambo apa ini ndochipandira mambo kuti ndomamirira zvakaita. Saka tati isusu titange tanzwa kuti muruti kudini ngoti mukatsika madziro kuti isusu kana pese tinokwana hamuzokwani bhuba. Ngoti pataurwa amaoni chaimeni zvataura. Panozonedza ngoti kuti nyangwe awa wanonga wakakumiririrai wanosvikira pakuneta ngoti pane zvimwe zvisina kukwana zvisati zvaringana kwemuri. Saka kukumbira kwamaita ruregerero zvakanaka. Izvi ndakuipa kunamba pamabika. Iyo sawe mhuri yenyu yahwarara. Ati tokumbira ruregerero tiregerereiwo mhuri yenyu yahwarara kuti zvinogona kuitika. Unotonoti kusaziya ndokunozo hapana zivo ndokunonga kuripa. Kuti semazivire edu isu munoziva inini hangu taura chokwadi chemene handidiba kuti mazera iwaya atambudzika. Handidi ndinoda kutoti ndikaona ari kutosvipika nezvaasingazivi ini handina kufitira. Ndakuudza kuti mukatarisa pandiri panapa handina kana chumwe anoziva kuti ndiri pandiri pano ndakatokwana. Kana tiende kupi zvendinotaura zvabuda mukanwa mangu ndo zvinoitwa plus ndinoona futi zvisingabatsiri. Ichi ndo chokwadi. Ndikataura kuti pane imwe stori yandakanzwa zvangu iri kuuniverva iwo wafutawo kwandiri wadaidzwa kunorapa kana waenda mumusha medu imo apa ndakutaura zvisi kuti zvibve zvaakurorura kuti mudhara makagara neyo naona ndii ndakushishidziswa neumwe chiremba wabiyanga kuti zvitokunakirai panapa torai tuvhu munhanga make imomo matora tuvhu itwotwo moisa mushonga uyu mozosungirira moturika pamuti musazoise mubaba
ndenyara rangu ndakati haa ndikawerenga ndikaona zvisina izvo zvinondiita handinei asi izvi zvakazondirwadza noti mwana wangu akazobuda mvura maziso ataurirwa izvi ini ndingagone kuti zvaperazvo mwana akaberekwa namai 9 months ini ndingagone kuti zvapera azvo asi komai wacho chakanaka kuti tingodyidzana zviya sezvo ndikaenda tiuya kumba namai tobika sadza todya katese tikadya pamwe chete tese tobva taziva kuti hapachina chasara but makabva maramba manati saka ichokwadi chete ini ndakuregererai sawe ndaikumbirawo kuti kana mwasvike kumba uko sawe kune mwana wangu makatumbura mwende chimbomira shamwari iwo uri kumhanya ivi ukamhanya nyaya yako ichaende kotunge gomba unodzikama ndozivo yendataura kuti taizivo ivaine zivo taakuda uchitokumbirawo mabika kuti wamabika ndimi makatumbure mhuri yakaende kotsvage zvinhu taakukumbirawo mabika sababa mwende kugare pasi nemhuri kuti vana wangu vanhu aya haasati anyase kupasiswa ba vari kutodera raiti rekuzovabasirwe raiti kuti vaone mberi vari mudima hino musisateedzerere dima ba taakuti vagadziriswe vaone chiedza ndini baba yenyu ndiri kutaura takaunganidza kudare kana mwada munoenda kopashe mozwawo ishena sabhuku ngekuti havapo ba vanawa wacho vanawa vakataurirwa ndini inini havangakasiki kuzwa asi akataurirwa ndi baba vavo vanokasike kuzwa kuti baba atauri chokwadi saka taakutokumbira sawe kuti sawe endai mugare pasi nemhuri noti vana vangu zvimwe kana mwechiende kuda kuende kozwa munozondidaidza musazoenda mwega itori mhosva futi yaiite wanaiwo kufambire zviro zvemumusha baba aripi imhosva futi iri kunana teerera sinotaure nyaya vana vatori nemhosva kutsvake matare emumusha baba asipi kana inini ndanetseka inini paine zviri kundinetsa inini ndatore mukadzi echienda kana ndaende kuchechi zvikazi ngezvemusha ndinotora baba angu aripo kana baba munini handei toende kozwawo zviri kundidini zvobva zvataurwa aripo saa baba pane munhu waisozi John hatisi kuziva kuti wakanyangarika sei munozviziva here baba kana asikaziva anobvunzawo madzitete wanza dzababa makambozvizwa watate wati hatina kumbozvizwa ba kudai mwabvunza zvizvakare dare renyu riende pamberi nai plus to be honest kuti tiite basa rotinoita irori zvinizvi hatizvisa handire kuaplaya mhondoro dzenyika kwamurozvi uko kwamusana yamutswa uko nambuya wakurima kumozambiki tina anonzi wachimoyo isvikiro rekumozambiki panochengetwa vana vakafa paya ndio wanototigadza taisaziva kuti ndinenge ndichigona zvipi nezvipi kosi haisi nyoreba kuti ndabva panapa toenda kana pamira atsvarai apa pane munhu aripo vakarara vakatarisei musoro uri kuku maomwe yake mune mbanje kana reza iri imweni mochera munhu yamona akadaro moti kugona kwangu here handi kwawo zvine chivanhu mukati zvine chikuru saka kubasa kwedu hakubvimi tinofuko inini hangu handibati mabhonzo asi ndotaura kuti icho ngachiswa ndakamira ichi ngechanhingi ichi ndechanhingi ikokoko tiri uko kondakaendiriko ndakanyana mangu kuri kuchoma matombo kune makomuredzi ariyo inini already ndotoziva kuti apa paguva iri pane munhu anonzi Sekai apa mune mumwe anonzi Sekai apana komuredzi anonzi Edmo ndikuzviziva kusvika pachoti apa tsvarai pana Edmo apane musoro bedzi wanhingiri apa pane marengenya ake I don't mind nehembe dzavo ba kutaura munhu arimo vabereki vacho varuziva kuti ekenge akapfeka hembe yakati musi wake vanotaura zvochiita ndo masenzero tinoita hatibvumirwi kubata kamushonga mushonga wandinawo inini indege chete hatifanirwi kumbonge ndiite ka zvinoti ukasangana nemurodhi mufunga kuti kutyisa handifanirwi plus handina time yacho yekuti munhu ndimbotaridzika kuti ndinoiteni zvei anoziva zvinoita ndimambo iwawa ndiwanozvo kana zvandakati chitaura zve ndakatobva kuno ndataura asi vanhu vakataura kuti ndikunotaurira mambo wenyu
hongu ini ndiri munhu wemuno asi kana ndakutaura zvine basa renyika ndinosenza ndakazvimira kwangu ndega changamira taurirai madzishe enyu ivava kuti vanotaura masabhuku avo vanofanira kunge vaine list yevanhu vanorapa ngekuti muarapi imomo muno vamwe vaita basa rekuuraya vanhu tuzviziva pana mota mukaona vanetswa nehweye kuno wotonzwa kuti ndanetswa nemuzi mhanya pana wamuponda anoswera atorenda mauya nehembe dzake dzemukati neinoiti dai netsovavo manjawa ndiwo ndinobva ndaita against ende ndinovaziva manje ndioneswiti ndinovaziva andakavaruma nze ndikati pana ndoziva zvangu wemachechi wenyu ndikavabvunza kuti mafulegi enyu asingadzikiswi hurumende anoiswa na8 achibviswa na5 kwawa anoramba aripo ari matsvuku ndakavataura mudare mamambozi iwo wenyu vanenge vane zvinhu zvakaita sezvitsvuku avo ndo kuno vamwe vari kuuraya vanhu ochinditsvaga 200 uuraye mukwende wakadai nge200 ini ndachibudise mamillions pakunditi urayisa nge200 zvimwe zvacho hatitaure asi mukaona tichifamba munzira kao pane zvatinozivawo saka muroro wangu ndakuregerera zinza asi ini ndakuregerera hangu ndichazivo mai ava kuti vachaitawo pfungwa dzangu here kuti makataurira muroro wangu kuti nhumbu dziri kubva idzi ndimai wemurume wako vasikuda kuti ubate mwana wemama wachibva watama kwakaenda aita mwana saka hamuna kunyepa mmozi ndizvamakaitaura asi hatichatiba isusu asi mai vakuti kuti ndii ndakapumwa mwana wangu akabva atama pamba iyo kana vachauya vachitaurawo wega mosi muchadaidzwa futi but inini manje asi papersonal ndakuregerera kwamba masoko aya ndataura isi kuti pane abudirwa atoko achirarangwa chiridza ngoma dzavo kindi obva ati ndimabika kwanza kusataura kwaita kandimabika noti ndemurani munhu ari kufamba anobuda achibuda achiti ndakanyarira hangu ipapo pozonzi kuti vakagara nevakuru muraini kuti zvinhu zvitonaka muraini muno endai notora tuvhutwe munhanga mavo moisa imi ndimaizowa pamishonga yekusanganisa nevhu iroro kuti zvifumo mohamasunga mohamanoisa musazoise mpa vanosungira muti asi muti wacho wakabva waoma kuzviziva vaida kuomesa mabiko saka ndati munhu ukaita mbiri mumbiri yako iyoyo pane zvimwe zvinotaurwa nezvako mune zvakanaka uchiita zvimwe zvacho zvisina kunaka asi manje zvinotaurwa izvi manje dei imi muine matsamba aya manje pasina problem taitobatwa nemhosva isusu kuzi makapa anhu matsamba aya makaita sei ndini ndaikumirira izvi nomanzwa mai vakatoti hai inini hangu handichazvikunotsika mai vakatondiputsira imba yemuzukuru wangu yemwana wangu kuti ndibatewo vazukuru mwana wemwana hazvichaiti hanzi ndimuri kuura handichaziishe hanzi ndoenda kukoti kana imimi makadaiso zvanga zvisikabviri here kuti chiremba wedu uri panapo tomuti ndichiremba wedu zvanga zvisikabviri here kuti chiremba uyu namagundi wake togone kutaurana naanhu aya kana kuti kudai here kuzosvike pamupawo kunonetsa aifanira kokasike kovhari kunyaradze nyaya idzi bope iri kuti no tiregerere nekusai kuziva plus isusu tiri vanhu vari pano tiri pano tinogona kuvatsindikidza kuti aiwa ngaipfire matambo tinogona kubatsirana ini pandaa ndiri kufunga ngepekudai zvadari izvi tanzwa mabika waregerera saka zvasarira ngezvekoko tinoramba tichingokumbira ruregerero saka inini ndiripo saizvozvo rwaruregerero taakukumbira ruregerero kwese kunyangwe mambo wakazvinzwa tichavakumbira futi ruregerero kutoti hungu izvi zvinodari pane zvimwe zvekurumba munhu asati anyatsopedzisa ngekutoti pamunogadzirwa pavanogadzirwa na chiremba vanonzi uyai nezvakati nezvakati tizopedzisa musati maakushandira
pane munguva yamunoshandira. Saka kushandira ikoko unozoshandira paine zvimwe zvisati zvimwe zvichinyuka. Unoziva kune vamwe vane mairi matatu. Saka rimwe rikange risati ranaka rimwe harishandi kuende mberi ba. Saka rinodzosera mashure. Saka zvose izvozvo tichandokumbira. Asi takumbira regerero asi shamu aya icharegeri. Sure. Shamu dzinonga dziri kusvika kashamu kekutiwo asi hatizoroi vanhu vachibuda kunze rovera mumba. Kana ini ndati ndakuregererai kuti zvibve pamwe pamwe asi panonyaradzwa nezvinonyaradzwa. Pane zvinonyaradzwa. Oikokora ini ngarambe inenge yatonaka. chimwe ndechekuti inini yangu yenge isingagumiri pa to be honest with you. Tino vakuru wedu kana tiri matare enyika. So gwero renge richasvika ikoko. Wamurozwa nenguva kuda kuziva kuti tida kuona wachiremba wacho. Mudzimu wacho kana uri mudzimu wabva wabuda wabva wabvunzwa mibvunzo nemukuru. Kana ari wekuberekwa munyika muno papi pacho wakabuda anokutaura nepakaigwa munhu uye anobuda pawacho. Saka inini hangu musi wa 22 tiri kuenda kudira renyika ikoko kwavo kwacho. Kana makasimuka watendera kana mambo wakati ndida kuenda mukawasvika wamunoitwa zvawamwe ndiko kunochenurwa kwawanda. Isusu takatochenurwa kugara kuzodzonzi fambai munyika. Zvikaitika matebhilens vamauye wana chivanhu choda kunoitwa ikoko ndini ndinonoita. Mumandaruweni kwakaburiswa makomuredzi 1849 makomuredzi navanhu chaya mumwe naumwe chete pane mashafti 5 wakaburiswa mushafti imwe chete. Masvikiro nezvuma zvavo zvese ini ndinoziva kuti kana rine svikiro ngariiswe richida. Uyu wekwamutoko nehoreka akazouya kumba kwangu atobva kufukurwa ipapo achiiswa paakaiswa. Akauya kumba kwangu aperedzwa namai wengu ari mupurisa wengu achisenza patologeti. Waisaziva kuno iye svikiro racho tozozwa kuma 11 usiku mai wakabva wazonzi chipa waperekedzera ibva waperedza kusvika pageti pamo tovhura dho ndati muzive kuti ndiye munhu akandichengetawo then akandichengeta zvisiri zvoba. Apa mapfupa akaputirwa ndichawazadzisira mamiriro azvakaita. Tichadzoka naro maita zvinhu zvenyu maapedza rokupai pepa renyu nditi rine madetails enyu. Wanozoripuhwa taenda nawo tape mane izvi ndopetichazotore tsamba roi mane izvi ndichienda nemwiri tichangamire oenda waya nawo vanhu anga akamhanya akarumba. Saka taakufamba ngegwara redu chairo. Matsamba ndiwo ndaapa malaisensi akuziye zvaari kuita chiapaita pepa riya. Ndinofanira kuti bepa iro riri harisenzi kumwe bakunze kwemamakoni kuno. Ndere kutsere mishonga iyi. Iri ndo rinosenza national. Noti mukange muine iri musina muri munosungwa futi namo. Kuti kana muine iri futi makagara futi toda kuziva kuti tauda kuona mutero wakaona sabhukero wakaona ishere. Saka chiremba unogone kuti izvozvi kuchauye munhu kumba kwenyu waakude kutotauta. Mobva mwamupe mishonga yemwe chiri dzembira dzenyu tautauzi. Mapurisa akuuya munodaidze mapurisa mune laisensi iri haabvunzire kwa mambo bai mune laisensi iri mukabudisire kwa mambo anoti tikude laisensi yakafanana nemotikari kuti ifambe ine laisensi ine mutero. Asi ukaenda nemutero wacho kuSouth Africa hausenzi. Saka iri international. Saka muinawo mupurisa kwabvaona haane license wotozi ndidhokota wototora munhu kuisa mumochari hapana dhiri. Asi usina wakutovharirwa. Waakutsvage isusu manje vakuru wako manje kuti tokubura sei kupi. Ngatikasike kugadzirisa tisati tasvike ikoko. Tisati tabve panapa ngepa tiri panashe tine mutauro wedu wekuzinata kana tabve pano mundione tisati taparadzana.
Pana paidari rashe ari kuita na sabu saka mushanibhadhira kainini ndatiinoyo inini ndinokutendai zvikuru ngoti muri wakuru wedu mode kuti vana vadzidze vaziye gwara ndinokutendai zvikuru tendai kuti vana vazivei gwara nekuregerera kwemwaita nyangodanga ndiri ndaitode mombe asi mwaregerera ndafara maningi unoda hari kutoziva kuti vamwe vanenge vachiwechidiki havasati vakura mukasvike kwasekuru mukapuhwe hari yakazi uyai pano pane hwahwa mukaipuhwa apa kuzimai kana muine mamhepo anotiza kupuhwe mukombe kudai bedzi kana foria foria musaramba isuta renyu bedzi iroro iro kana inini andida kutaura kuti ndakuudzai kuti inini ndiri muzioni zvese zviri pana vanorifite mbanje dzirimo dzirimo bute ririmo ngoti zvinoitika ngezvedunhu ende mwakubvise mbudzi yenyu kuna mabikani achakupai iro achakupai sunungurai icho chokwadi chaizvo izvozvi zvaasati akupai ngekuti musati mwajekaba mucharipuhwa mucharipuhwa nokutoti izvozvi zvaitika zvinonga zvakuchifamba negwara otoizvi kana redu kana vanobuda mbaya hatiwapiba kana irori racho rinotobva iro rimumunge rechiweshe chaiko harizi remunomu rinobva kure ndanga ndichitsanangurira hama dzangu tanga tiri kurufu kumasvingo nemuzukuru wangu akashaiwakazoyanisiro tese saka ndaka ndichivataurira ndikati inini hama dzangu musati mandiona ndichidini ndine bute ndine nhekwe saka nhekwe yangu ndiyo iyi handisi kuti ndiri kupaiba asi nderangu rekudini mangwana ndozosvika kumba kwenyumaona ndava kuti nhekwe yomoti amene akakutirasirira zvinhu zvake pana hanzvadzi yababa wangu akapfirwa nemwana akanditi tete wangu ane 100 chakuti sikanza mwana wangu kana inini ndandisikazivi kuti unobuda ndipo ndikavapa wakafema ndandazvinzwa mwana wangu iyo paweekend zvanzitika paweekend yakona kuti gore rapera baya tiri kutaura ndikutaura zvanzviri paweekend